Yeah. Widepan. Also the road. Yedan. Zama Shika. Paitika tsaona pamain road yakunzira kuparara kwezvinhu 40. I was there available on the spot. chakonziriswa telibhoti papura vamwesisa nekasexi bhoti vachifamba kunge havene sezvinonzi vari kuenda kudenga varume vachikochi vakarova meni yejira repitikoti chengetai mabhebhi enyu pakanaka nokuti chikasvika pana chakanaka isu varidzi nevana vakanaka musapinda pesineri henyu musati oyo aiwa mahwanayo hwanesi saka tikuchiko one shift back to back with one bus of the road windi president saka tajuma nakabva takapinda muna 2025 tofanira kuzomboona kuti tavagadzira mechi maiziya pazvinhu zvacho hatiudzirwe ende hatingamiri kuti vatiudze padhuze nepadhuze of course yeah ngoma ndosota permanently ende ndodiwa wholeheartedly pachaparidhim unexpectedly chiri kutaurika ndicho exactly pfe vakavarairwa pfe suddenly vatibatanidze tiri separately tenge equation sorovai simultaneously kwandapinda nako ndokopinda nemastafon Hey dog, hungry next man but still you can't try this the gargan. Handine one question ukadena unojamba kudarika Jordan daga ukutemba na policeman mukadzi wake adena sakabata Osman chakaputika kunge popcorn ndo sakavari kuzora kunge kemvalu shana Simalia vaingoti ushamwari hana basa jamani hakurore jamani rimpan flinga no worry it's only you ndinokuvimbisa akatanga kukwana anopenga ndiri dhedhi vavo kunge Johnny English 100% Zimbabwean keep rich but bow kunyangwe nemaswedish vachatora ngoma dzangu voita publish good evening say am I surprising pure English familiarizing mazvinzwa straight no compromising ndabva kudhara handisa up and rising toronzi botso magetso etsi munoda kushanda asi hakuna mabasa ichi ndo chokwadi vese munoda majagwa chalata haisi kutamba ichi ndo chokwadi imi zvamava kupinda muresi pane hwani achakundwa ichi ndo chokwadi maite gumbura anonamata bhati chaakazosungirwa ndo chokwadi mane paudhu kutisunga zvenyu isi vatiregere kusota toronzi botso oyo get dai mai vangu vaipaona pandinodhakwa avairidza mhere ndichibaka ndakapanja kamusombone namakwa ndakaruma mogoko ndichispakwa hondakatsika banga ndichitamba makasa ndichimeditata ndichitoda gaza ndakabatwa nekamweya kepagaza kuita kudonha muturi wegaza tinodhakwa nezvinouraya pageto tinodhakwa nezvinouraya haundione kubva wandakabata koti kubhesi michelake he wakambozviitawo here zvekuti bhewa kwakati handichabuda hoti neniwo homutuka zvinorwadza hoti ndine vakawanda kudarika iwewe asi kana wamumba ndangariro dzomufunga chiko chandaifunga dai ndakaziva ndisina kutuka